Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zimcode Relations and Deep Secrets. Kana kariki kutanka hapa na channel. Please don't forget to subscribe. Kana chumota subscriber. Don't forget to comment and share this video on Zimbabwe. Takigira ine Buda it's the news ox you have Buda. Story iyo ichiri Zimbabwe and Zambia are trying to fix my diplomatic relations behind the scenes ahead of the Southern African Development Community Sadc Harare, as they want to avoid kunetsana pamberi pema regional leaders izonogona kuwanikwa chikonzeresa ma consequences for the sub-regional stability ndofunga azinomira mushe pana nyaya zikunetsa between Zimbabwe and Zambia kubva paka itwa my elections in August 2023. So parunzi ma sources are President NaMnangagwa NaHichilema and his counterpart we Zambia NaHichilema vari kushandisa ma various channels kuti vaoneke vachi engage or resolve ma conflicts akabuda from last year. So former Zambian Vice President Kevin Kavindele are the key mediator between nyika dziviri idzi. Ndofunga Kavindela is a prominent Zambian businessman. Zakare vari the former minister we Zambia. So varunzwa ngari muHarare muswe Tuesday for a meeting na President NaMnangagwa KuState House kuti vawanikwe vachigadzirisa ma issues aripo between Zambia and Zimbabwe. Zakare vari kunzi came here achikumbira support for a Zambian candidate uyo arikuda kuita an African Development Bank president next year in Zimbabwe. So this Zambia's candidate Dr. Samuel Monzele Maimbo vari contest for a top post here the African Development Bank my elections are kuitwa next year, and they vari kudai support from the Sadc in Zimbabwe. So more than 5 candidates from different countries vari kurana for this position. So vakavindele vatumwa kuti vaonekwe vachita matalks naMnangagwa kuti pamekwe sure kuti pane relationship yakanaka between Zambia and Zimbabwe, kuti Zimbabwe waonekwe ichipa a support for Zambia. So after a meeting yakaitwa naMnangagwa naKavindele Kavindele Kavindele wakabuda vachiudza majournalist anga ari kuState House vachitaura firstly, I have come to see my brother, and secondly, I wish him and the people of Zimbabwe the best when they take over the chairmanship of Sadc, and to seek my elder brother's support and that of Zimbabweans. We have a candidate we are trying to sell to the region who wants to become a president of the African Development Bank. This man works at the World Bank as a vice president there, but he wants now to come and be in Africa with us. So we say, well, we will go to a senior man, President Mnangagwa, across the Zambezi and tell him, so we haven't gone anywhere else. We are here to seek support. President Mnangagwa has assured us his support for our candidate. And Mnangagwa vakakurira ku Zambia, and Kavindele, they are long-time friends. Vakashanda vese in the United National Independence Party under the founding leader Kenneth Kaunda, my youths during the Zimbabwe's early liberation struggle days. Mnangagwa Mnangagwa sukara wanaziana na Zambian politicians na power brokers akati one day. So Mnangagwa confirm relationship yavo na Kavindele vachitaura vachiti we came from afar together in the United National Independence Party and in Zambia with the former Zambian Vice President Kavindele. I am seeing my brother here. I assured them our full support for their candidate. And Funga Kavindele vakasiava in various positions within the Zambian government from 1986 to 2006. Vakashanda Minister of Health, vakashanda as the Minister of Science and Technology and Vocational Training. Vakashanda Zakari is the Minister of Commerce, Trade and Industry. Vakazoita Zakari Vice President. So Zakari Kavindele very married to a Zimbabwean, and is without a more suitable mediator between Zambia and Zimbabwe.
panyaya yema-elections akaitwa last year. Zvakare pane nyaya yakabudwa zvakare kuti vakaenda ichilema pane ma-links the opposition Citizens Coalition for Change leader Nelson Chamisa. So zvisi kupera mushe. To make matters worse, vaMnangagwa vari close the main political rival wakaenda ichilema, the Zambian president vaEdgar Lungu havakadefeatwa muna August 2021 presidential elections, but varida kudzoka ma-elections at 2026, and pane ma-rumors ekuti vari kubhekwa navaMnangagwa. So that's why patumwa immediate kuti paitwa ma-talks hanzi nekuti zvinogona kusabuda mushe during the Sadc summit kuna paPresident Mnangagwa na vaHakainde Hichilema. Ndofunga vaHakainde Hichilema is the chairperson of the Sadc Troika of the organ on politics, defense and security. Vakatumira the former Zambian vice president Honai Zvabuda pama-elections akaitwa last year kuti vawanikwe vachima-observer, and vaHakainde Hichilema vakatumira zvakare vakavindele kuti vano-observer ma-elections ekuEswatini. So the Zimbabwe Observer Mission vakauya vakabuda vachitaura vachiti ma-elections emuno muZimbabwe they did not comply with the country's constitution and laws. Zvakare nema-SADC principles and guidelines governing ma-democratic elections hazvina kupera mushe zvakasparka a fierce public row between Zambian and Zimbabwean officials, vachitaura ivo vachiti vaHakainde Hichilema vanga vari aligned to the opposition. Zvakare vaHichilema vakabuda this report vachimira nayo muma-crucial meetings akaitwa last year kuZambia nekuAngola. Hazvina kupera mushe ma-Zimbabwean official vakabuda achiblasta vaHakainde Hichilema zvakakonzeresa kuti Zambia itaure iyoyo chete their president is not safe kana vakauya kuSadc summit. Ndofunga President Mnangagwa vakainvesta zvakawanda for this summit, and he's trying to make sure kuti this summit yafamba zvakanaka, and he is expecting vaHakainde Hichilema kuti attend this summit for legitimacy. Nyangwe zvazvo zvisina kumira mushe vaHakainde Hichilema ndofunga last time vakaboycota the Zimbabwe, Mozambique and Zambia Transfrontier Conversational Area Summit yakaitwa muna July. Vakatumira his Minister of Tourism Rodney Sikumba. So now zviri kunzi for legitimacy vaHakainde Hichilema vari kufanira kuwanikwa vachiatenda this Sadc summit. Ndofunga pane nyaya yakambonetsa zvakare President Mnangagwa vakapa ma-remarks avo kuna Putin musi wa5 June vachitaura ivo vachiti Zambia is now a satellite state for America. Vachitaura vachiti America yanga ine mabase muLusaka, zvinhu zviri kukonzeresa destabilization the region muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Zvinopera mushe even the Zambian foreign minister vakataura vachiti was going to engage Sadc neAU on this issue zvakakonza zvakare rift between Zambia and Zimbabwe. So now tisingazive kuti this meeting yawirwa na the former president weZambia ichakonzeresa kuti vaHakainde Hichilema naMnangagwa vaoneka vachiwirirana here during the Sadc summit. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.